mana kutorwa mukadzi na Nyson. Oh epasa rupinda vaya murehwa vaya chichi. Ndio ema best friend. Okay, mkazi wacho ndio uko. Ndiyo. Ndiyo. Right. Tatakaisira paya kuti tuda hama dzechi. Hama dzemukadzi anditi. Right. Ndoza tatuda. Hama dzemukadzi ndidzipi? Hama dzemukadzi dziri. Ko wana bambo wari. Wari kwa na bambo. Ndiye mkomana mkuru musha imo. Ko wakuru wacho wari. Abatika ko akuyatike rufufuti kumba kwacho. Ora chiwe yako tikubvunze zvaunoziva zvausingazivi unongoti handizivi. Don't try to lie. Right. Nyaya iri pana pashamari. Ndiye kuti pana varume vairi 2 vari apa uri kuona. Varume vese vari 2 vari kuti wakwasha wako. Kana kuti sumukai shamari mira mukadzi wacho pakati. Mukadzi wacho pakati. Right. Uyu ndiye mwana wenyu. Uyu ndiye mwana wangu. Ndiye mwana wenyu handiti? Saka mwana wenyu anga karurwa kumba kwenyu neuyu. Uyu ndiye ndaiziya zveshuwa. Ndiye wamunoziya handiti? Uyu ndiye akugara naye mwana wenyu. Ndoswa kusekudai. Right. Asi mwana wenyu uri kuti kumba kwenyu mikwakauya gupuro. Uyu murume uyu hamuchamuziba. Ya ichokwadi uyu wakauya negupuro ndandisipo hangu vainga nababa. Baba akazoshaika gore rapera muna December. Asi aigara achitaura kuti mukwambo wakauya akabvisa gupuro. Gupuro apedza wakazouya kuzonyengerera hemukadzi. Obva abanana obva aenda. Kwazonetsana futi aenda izvozvo. Saka mira yako ipapo. Meaning kuti gupuro harichasandi ba. Hapasina gupuro ba. Because vanhu kana wakapana gupuro wakadzokerera futi. Pachine gupuro iro. Pane new agreement. Kana gupuro rakaenda handitika wandobva wapereza. Ndosaka kwainzwa vanhu kana wakuda kurambana chimwe ndai pa separation mufunge zvakadii. Zvakanaka. Handiti. Then uyu murume akamhanya vaendesa chi gupuro. Handi ndobva azofunga futi. Ndobva adzokera vatora mukadzi wake. Ndobva watanga kugara futi chi wese. Pawakazosiyana makataurirwa here futi kuti wasiyana futi. Hatina. Hapana. Saka imingu izvozvo muti mwana wenyu uripi? In short ngatiti paakanetsana kekugumisira ichizoti otorana na uyu ichiptirana na uyu. Akanetsana kumba kwavari 2. Uyo obva auye kumba kuna mai akati nemurume tadini tabudana. Ati tabudana akazodzoka uyu akazoti ndakwende kubasa. Pasina mazuva manganinganire. Ndo maendera akaita kuzosvika ari kumba kwa uyu. Ndo kubasa kwanga utaura. Obviously ndo mataurira aita kuti ndiri kuenda kubasa. Alright. Uyu munomuziva here? Uyu andimuzivi. Ameno pamwe unondiziva. Don't remember last time uyu achitoti ndaugara nemukadzi wangu. Ngati ndinotozikana. Bambo. Iro rutaura unaona tezvare. Ndikubonga pandakataura nyaya yekuti zikana inotaura ini. Ndakatadza kutsanangura because hapana chamakandipa mukandidzana ndichida kutsanangura mukandidzana. Ikasimuka panapa mirai nditaure. Isisu kumira manje. Ndipatsanangura mupanzwa. Taura nyaya. Makandirambidza saizvozvo. Taura. Indakatsanangura nyaya yekuti pari zvino ndini nemudzimai ndakamira. Zita renyu changamira. Nyison ani? Mupimbo. Ndikakubvumirai changamire kuti pari zvino ndini ndiri nemukadzi zveshuwa ende ndini ndauya naye pano. Asi pari zvino wari kutoziva kuti mwana wavo akumurume zveshuwa ndini nditozikanwa ndine mwana wewanhu asi kumusha wanzanda. Ndotsanangura ndakaita apa utanga popotwa changamire ndikatotadza kuziva kuti no it's okay. Uyo tezvara uri apo. Auti akuziva. Ndiri kureva kuti kwete kuzikana kweunorora. But kuziva kuti mwana wavo akumurume. Chinozi murume chii? Ane murume wari. Chinozi murume chii? Ndogara naye kamwana kugara nemurume hakusi kugara nemurume ba. Kugara nemurume kubhadhara rora. Kuziwa nemurume it means kuti wadi rora. Ungafunga kuti dai zvazvo izvozvo kuti ukaita girlfriend wotoziwa rora.
tezo misha yese kainoenda nemaboyfriend nemagirlfriend bazi. Ndine nguwa yakadii changa mandingobvunzewo. Uribvunze nini ndinaye ndani nguwa yakadii. Une nguwa yakareba sei nemukadzi? Ndine 3 months. 3 months. Chinonga chaitika. Unoende chifo. Chinonga chaitika. Ngwagare 3 months. Inzwa shama. Tewati 3 months. Right iwe pa 3 months ipo. Chinonga chaitika pane mwana urindi. Akafa mutazi. Kune amudze usingazika. Unosvika bhozi rinenge tori mhosva iri mandiri. Ndotoitambira ndotosvika. Bhozi mhosva rinenge tori pandiri. No, it's okay. It's okay pakanaka. Takuchibvunza bambo, mwana wenyu muripo so that muzive kuti mukwambo wenyu pavana warutua ndiani. Saka musikana iwo ndo uchatigaida. Handizvo. Tati imimi naimaibvisai mako umweni nei. Ndimi muchatigaidha imimi nekugaidha hama dzenyu kuti pari zvino pavarume wairi makamira nawo murume wenyu ndeupi, hama dzenyu dzizive. Murume wenyu ndeupi? Boyfriend ngaipi? Kune murume akabvisa mari nemunhu anodanana naye zvisiri pamutemo. Murume wenyu ndeupi? Boyfriend ndeipi? Pindurai. Asakabvisa ke mari but ndiye murume wangu pacho. Saka izvozvi mune boyfriend asi hamuna murume? Handina murume, ndine boyfriend. Hamuna murume? Right. Mambo, iri kutaura asi ndamai zvangu zvakasopera kare. Ndato single searching. Chakamira taura yake chakamira ndisi kurambirana. Ndinga mazoma taura ita sikuwa. Watazi panyaya kupewa wataura sikuwa. Ini ndofunga ndakagara nemudzimai. Nditaure pakazi tangoti tenya. Ndagara nemudzimai 2015 ndiri kubhema vhati. Sasa pana 2020 ndakaenda kubereka mwana kangu ka second born. Ka second born kakaramba kuti si kuyamwa. Karamba kuyamwa ka. Takaita about 2 days tichendo clinic. Tichendo clinic mwana ichiramba. Kusvika hanza dzengu repakazi sikuru mimi munoona zvimurida zvinoita here. Mambo taidza vabereki weyu mukadzi wauya titi si tionesana. Unga ndakaenda kudaidzana mama wacho akauya. Tikatodaidzawo mumbe kuti takadaidzawo vauya but mbe takati baba handidi kutaurira zvimwe iwewe nemukadzi wako tanga mambo taurirana chokwadi muritu. Ndakagara naye ndikamubvunza haana chakauti handizizi. Ndakapinda mambo takagara pana namai acho akabvunzwa. Unga wakataura ndakasvika zvima 5 kana akataura repo kuzi ndiningi ndakadana ningi handiti but mwana akaramba kuti si kuyamwa handiti. Ndikati maibhika nasakutora chokwadi ndinongambotanga pakati ini handisina chikuchadi nangu chikuchataura bhozi mukadzi aramba kutaura chokwadi handiti. Ndakararama kusensini makuseni ndakamuka ndikati ini best ngatiende kupi kumba kwenyu street. Ini ndakaenda kubasa iye akasara pamba mai acho akabva kubasa wakasvika akatora mudzimai akadzika kupi kumba kwake. Ini ndakazotera zvikumanheru namukoma atatu kubasa but takati chisvika isusu takashamisika zviri kuzi mubasha iwe waitazi mwana haasi kuyamwa mwana ari kuyamwa sei. Saka ndikashamadza kuti munhu zvataura nemadhizi ataura apa but mwana kuti mwana wakuyamwa. Musaka ini ndakabva ngoti no hana sikuru zvimataura tazizwa but ini sikuru ka mukadzi uyu mukadzi akachata seyangu achati zvishwa ndakabvisa gupuro ndikavasira ndakabva ndabva kubhema vhari ndakauya kubasa kupinda basa kunyanga. Ndapinda basa kunyanga ndagara zvekuma 2 months iye ndichitondifonera kuti sakaona ndizvo wakazofunga here chiwaundisiyane wana nditambudzika chindandidi tondifonera ndakazobva futi mwedzi wapera ndakuti kakuritira kuti ona wana wangu anditambudzika mahara. Ndakabva uku ndikadzika ndikaenda kuMozambique ndasvika namai wacho usari pawo ndikataura nyaya ndakati ndandiri wani akona zvokuti azikukurukana zvokuti no ana sikuru aripo tikagarisana ana sikuru anditi mkwasha iwo wauya uchitoda mhuri yako but zvita kutanga zvokuti unofanira kuti si kuripa bhozi hauna umbowe kana mukoma wako anokuya. Ndikati aiwa mukoma haana basa bhozi ini ndinda ndatira mukati wangu zvochiwa wakandibhadharisa mari ndikabhadhara mari wakanditora gupuro rangu ndikatora make sure ndikati sei ndikabva ndikamusiyawo ndikauya kubasa kunyanga iye akazotera. Ndakatera zvochiwa ndikatanga kugara naye kunyanga ndinoziva nani ana mai wacho ndikagara naye zofunga zikubva ipopo kusvika mukatasika mwana kangu ikaka kaari kutaura ikako
izvi kuti ukatazwa ma4 years kodaro 4 years ndipo pakatanga kuda futi chini film akari alright zvabamuka kamwana ikaka akusvika mu4 years kana uri ngodhauta nezvako unongoenda DNA kovhetwa hapana chakamboshata karipo kamwana 4 years kakaenda DNA kovhetwa asi mawa issue iripo izvi zvinde right now ndeyekuti isusu hatimanikidzwa vanhu kuti vagare wese because pakaitika zvinoitika mangwana ndinozi dare ndo rakaita sei ndo rakamanikidzwa kuti vanhu vagare chi wese the choices here ndeyake choice yekuti iye kana akachuza kuti achade zvemurume haachade zvechi zvemurume kana iwo wakatoo mukadzi hauchadi iwo zvemukadzi hauchadini hauchadi haisiri basa redare rekuchuzira mukadzi wako murume tiite sanditi taurai tizwe mukadzi wati mambo mwana anzanza akayaramba iye hatizita izvo toda nyaya iyi yekuti uri mukadzi wemunhu reka kuti hausi parizvino handisi mukadzi wemunhu pari zvino hausi mukadzi wemunhu right fine saka yakamangarwa ichinzi chikwe yakakamangarwa ichiti chi akanditora mukadzi wangu saka imimi makazoregera kuita mukadzi wemurume uyu matotorwa karire kana kuti muchido ndanga ndisati ndatora makamuudza ndakazotorwa ndatobva kwavari ndaenda kumba makatorerwa kupi ndakuenda kubasa ndipo ndakasanganawa nemunhu kubva tonditako mazuva ano muri kugarepi zvemakabva kume chiti ndakuenda kupi kuenda kumba anhu ichingoti maramba namaramba tikati anhu nemurume uyu takatorambana zveshuwa inini ndakumba kwedu ndakutoenda kubasa zvamuri kutoona ndopakatangondipfimbawo murume uyu ipe takatodanana ndanda kutozvienderawo kubasa murume uyu akatondipfimba ndatobvawo kwaari ndakatomuudza kuti tatoramba ichokwadi chamwana pamusoro yechangamira mudzazvitaura mukadzi weka ese ataura manyika mukadzi uyu ndaigara naye kumudarasi handiti wakatanga kudana nemurume uyu chatogara mukombo handiti but nyaya kuti ndaizwa nyaya ndisikadi nangu ndisingaimhanyiri handiti aienda pamba pemurume ishotenga muriwo aipinda nepawindo aizokuti dai kuti daitora mawitness ekubasa izoebamo aienda pambandi izoebamo yamakutaura ihiyese iyo ndikuti aipinda nepawindo nechi hamuna kumubata ari kupinda izwai kudarika bambo mukaverenga chipepa ichi chinotaura kuti kama munguya kudarika uyai nemboo dzenyu dzese dzekutsigira chii nyai saka inini handi basa rangu marekuona kuti munhu hada kukutsigira auya kana kuti hada kuuya iwe muri zvenyaya ndi unofanira kuti make sure kuti vanhu vakodi wauya right ipapo mambo kandisi kuramba ndozotaura kuti iye wotaura nyaya kuti ndanda kubasa ndofunga wakabva kubasa wakabva kundandiro akaenda kumba kwake handiti ndofunga mambo wacho ndakatira ini mukabvunza mama wacho anoziziva ndakatira ini ndikubvunze something shamani pawakaendesa gupuro iyo arika wakaendesa wana natezvara ukanosiya gupuro pawakazomutora futi mukadzi wakataura here natezvara kuti gupuro rienda withdraw wendakaenda naye ndatora mukadzi adzokerera nemukadzi wangu wendakaenda naye ndi mukoma mukoma wangu ndakavataura mukoma wangu akati hautauri mukoma wako mukoma wako handi nemukadzi wako because pawakaramba mukadzi uyu wakaenda negupuro handiti wakaenda naro kupi kumba kwawo handiti kuna tezvara rikadii akatambira saka izvozvi wana tezvara uri kuziva sei kuti wadzokerera nemukadzi pendakatora pachipo wana tezvara wacho wanga aripo wakatora gupuro wakatora mukadzi wakatora gupuro wakawithdrawa gupuro here kana kuti wakangosvika kutora mukadzi ndakawithdrawa gupuro rangu nemukadzi sese wewe wakawithdrawa sei ndakasvika ndikatondiripisa mari 2015 akatondiripisa mari handiti ndikatotora mukadzi akakuripisa mari ndiani ndiwo ana sekuru abhuya nemama wacho tezvara changamiri ndizvo here makaripisa munhu here kuti akaripiswa ndisipo bhozi zvaiitika izvi ndaizotoita zvokutaurirwawo ndibaba ndauya ndichaona bhozi zvese zvaiitika ndisipangiri asi baba aizonditaurira zvese zvaisara chizoronga pagiraund saka wakati baba nenyaya yekuti mukwambo wauya kuwithdraw gupuro wakambotaura ndiyo nyaya baba akanditaurira achiti mukwasha gupuro kuzowithdraw haazi asi wakazongobanana nemukadzi wake wobva aenda right which means according kudana tezvara mukadzi uyu haana murume pamusoro yechangamira ndikumbirawo mama wacho wataure chokwadi mama wacho aripo ndo mama wacho aripo mama wacho aripo sekura wanga wasiko zvachose sumukai mama wataure chokwadi inini panyaya iri kutaurwa apa
neumbo uripo baba kutanga kutorana kwakaita ana 2015 kusvika agarisani abereke mwana wako kutanga achibereka wechi2 akabereke mwana wawo wechi2 ndo pakatanga kushupa nyaya dzevana adaro abereke mwana wawo wechi2 mwana wakaenda korambe kuyamwa kubudikidza ngekuti mwana abuda zvekubuda akakurisa ari 5 kg obva arambire padhobha aite kumwe hoto zviyazvi obva aende kukiliniki manesi obva ataura kuti mwana uchaite problem ngokuti mabudiro aita wabude zvisina kudini kunaka saka mwana haabuda haamwe hoto pamwe muchazoite problem munoti kana mwana ari kurambe kuyamwa mwana munosvinire mukaka pahembe asi kubva kwaakaite pachipatara semaziro inoita inini chuya baba acho chipo mwana pakiliniki akatambidzwa mwana wawo ari kuyamwa akauye pamba akasvike pamba ana tete acho akauya akaone mwana echiyamwa zvakanaka akatouye kubasa akati mwana ndamuona tete acho unoshanda nawo mwana ndamuona ii mwana wakakura asi auri ndiyati zvese bho ere zvazi bho uri kutoyamwa bho asi ii mwana wakakurisa ndotosvika inini ndotobva basa ndotoenda ndipo ndoone mwana ndaone mwana inini mwana ndakamuona utori right uri kuyamwa zvakanaka swere izuwa 1 rechi2 mwana ndopakatange kuite uya pagupuro maiyo zvekumwire hoto zviya toda pagupuro ndopakachizoti zvadaro ndopakauya nemukadzi panyaya yekumwa hoto kwemwana iyoyo ari kurambe kuyamwa kwakuya nemwana kumba ndopakataura kuti isusu tauya nemwana uyu akatanga tiripo papo akataura muprofita wawo obva auya naye ndirimo obva ati taurai kuti imwimwe mwana arambe kuyamwa ngei obva mai acho obva ati gupuro ndati uyu munhu akaunza gupuro wakaunze gupuro rake natete ake namukoma ake obva asiya 10 miri yawo yekumozambiki akati mwana wanyu hatichadiba asiye gupuro rawo obva aenda kwapere mwedzi umwe mwana achidonhe guvhu mwedzi uchipera akauya futi murume wacho uyu zvari kuti 2 months kunyepa akuzi upere 2 months mwedzi uchipera ndopaakadzoka akati inini ana sekuru ndauya wakatotaura mukadzi kuti ini ndichibva kubasa zvazi ndibaba abhule ngatisangane kumba manheru ndati unondijuma kuti manheru kwakanaka here inini ndirubva kubasa na5 o'clock ndosvika nguwai ndakasimuka isusu na5 o'clock tikaende kumba zveshuwa tikasvika ana baba angu achipo ini nati apeni togara mukicheni ndopakataura kuti inini ndauya ana baba ndauya kutore gupuro rangu inini ngekuti ndude mukadzi wangu inini ndobva ndapindura ndati hazviiti kuti ukuturire gupuro rako pasina mukoma ako awakauya nawo natete ako awakauya nawo panapa muchibvise gupuro nhasi uno wakuya wega iwongerwe sei chii chashata kuti uyotore gupuro akati inini ndozvimirira ngekuti ndiri munhu wakura saka ndude mukadzi wangu ndinozive penogara nemukadzi wangu ndiyati aiwa zvese zvandidini inini handizvikuriri ndotomboramba asi baba angu inini ngekubudikidza ngekuti anhu anga akuru akataura kuti hazviiti pakuti munhu auya mumumanikidze kuti mumunyime mhuri yake pane chinozoitika mangwana zvinozoshupa mupe mhuri yake adini aende asi iwo mukwasha muchienda endai mugare zvakanaka nei nemwana wangu kana mwana zviri kunetsa saka gupuro rake wangatora atora ndo pakasvika kotanga kugarisana zvakanaka chokwadi chiripo ndechekuti mukomana akaunza gupuro ndokubva awithidrowa chii saka mimi mainini zvamakati kuti mimi mamakaramba munhu makamupa gupuro here murume kuti muzoti maafree achi makazomuramba here imimi murume udapo ndanga ndisina kumuramba saka imimi tikati murume wenyu ndeupi muri unongedzana handina murume aiwa ainini makakanganwa muramba ndii makakanganwa uramba munhu handinokanganwa kumuramba ndiye airamba kuramba mati iye ndiye airamba kurambwa which means kuti imimi murume hamuchadi makatomuramba asi hamusati mamuramba nekuti iye ari kurambwa ndizvo saka apa suda saka which means apa izvo zvizvo hamusati maendesa gupuro saka muri mukadzi wemunhu muri mukadzi wemunhu maiyo hamusati maendesa gupuro because uyu akaendesa gupuro mabvuma mhuri yese mabvuma kuti akawithdraw gupuro akaenda akatora mhuri yake akaenda nemhuri yake kumba akazi nababa ndiye mogare zvakadini zvakanaka handizvo zvagara wabuda pamba murume handiye anga asakudi kuramba manje iweyo ndo wanga usadi chii murume handiti asi usadi murume ndobva waenda kokangana kuti murume anorambwa kana usamudi anopiwa kuti gupuro murume anopiwa kuti gupuro akaenda unotera gupuro rake but rewo raindipa munhu techigara tese aingotaura kuti inini newo takarambana kare izvo hazvina basa ba isusu padare manje tiri kuti padare akapa umwe gupuro ndiani gupuro rakanga raiswa ranga riri pasteki rakawithdrawiwa pane rimwe gupuro rakazouya
harisati handiti. Saka asisadi umwe apa ndiani? Ndimi handiti. Saka izvozvo izvi mumbori mukadzi wemunhu. Saka muri mukadzi wemunhu, murume wamurigara naye chikomba, you are committing adultery. Muri kuhura. Kusvikira mabvisa chii? Muri kuhura. Because asisadi umwe handi murume ba. Ndimi manje. Because murume panga azokudai akaenda ndobva vatambira, ndobva adzoka, ndobva kumbira ruregerero, ndobva withdraw chi guburo rake. Meaning kuti kubva musi ya withdraw guburo maamukadzi wani wake. Saka uyo mukomana yakatora mukadzi wemunhu. Hamusi musiti baba. Kuti usisadi munhu pachimba guburo rake. Uzwaire mukunda. Upachimba guburo rake murume wako. Kwete pana aiwa nhasika kutonga uri mukadzi wemunhu. Nhasi tirikutonga semukadzi wemunhu ahura. Kana laramba uchazonoramba kumberi. Mozonorambirana kumberi, hamurambanirani panapa. Asi nhasi tirimotonga nhasi mhosva yekuti iwewe mukadzi wemunhu wakafewa. Unotoripa yekuti wakabuda mumba. Uyu akatora mukadzi wemunhu anoripirawo yake. Mozoburisa henyu makuita zvenyu. Tite zandisi. Zvine kosika zvekuramba ndizvo. Zvine kakudhura. Kana afunga kuhura, make sure kuti homwe yako yakasimba. Tite zandisi. Saka nyaya yapera. Mai, makahurira murume. 2, bambo, murugara nemukadzi wemunhu. Mambo tanga takarambana nemurume. Akataka kumakosha akatudza. Mama akarambana rini? Ipo papo pacho chakatadza yake kunzi. Munhu kuramba iguburo maini. Aiwa, akaregera yake kunza guburo asika. Iwewe watindo hauchamudi. Aiwa, tomboti ndimi mukadzi wenyu mimi masiyana nemukadzi wenyu ndomba kwenyu nditi. Mova mataura mukadzi wenyu kuti iwe kana uda kudzikira mufamily medu. Enda unokumbira mai wangu regera kuti wakasunga kumba kwedu usina kuoneka. Mai wenyu zvinoreva here kuti mai wenyu mimi wadonoridzana nemukadzi wenyu. Kure wako taasi chabu. Izwa. Iyo mai wake apa anei nemi muri tu. Ndo zvandisiri kuziva. Ndokure wati anga asingachandira asi kuti aunze kupura kupa. Iyo usapinze mai wako mukati. Chakutiyo chakati usaende kuna mai wake inyadzi dzekuti wanga wahura. Ndanga ndisina kuhura mambo ndakanga ndatobva kumba kuva kwake. Kuti mwana yangu papuda mazita 6 une 3 months iwewe usingagari nemurume bwa urugara nechikomba. Tatone dzakutokwana 6 months ndakatobva kumba kwawo. Ndikaenda kubasi ndikazoenda kuna uyu. Isu tiri kuti ka the issue iripo ndeyekuti ka utori nevarume waini umwe naumwe urugara kwake asi hamusati marambana. Nyaya iri pekuti hamusati madii? Hamusati marambana apa? Hamusati marambana. Semataurira waite pamutemo. Iwe watotaura kuti guburo rake ndinaro. Ndiwo wataura nemuromo wako kuti guburo rake unechi unaro. Meaning hausati wadi? Hausati waendesa guburo. Saka usati waendesa guburo richi uri mukadzi wemunhu. Kusvika wazobudisa guburo rake. Tite sei. Wei, awusana lipawusa. Tite sei. Ngakuisha muzao ambuya tari tite sei. Muri zvenyaya ndimi. Because uyu kwamakaenda ane mhuri yake. Ane mhuri yake. Saka mabva kupwanya imba, makopwanya imwe futi. Right, iwe mukadzi iwo. Ripira murume wemombe yekumuhurira. Iwewe, and I'm going to make sure kuti waibhadhara. Kuti uchaiwana kupi I don't care. Bo nditoda kutosekerera kutonyemwerera kuita kunga zvinoshamisira. Zvinoshamisira chiwe. Zvechifewe, zvechihure. Zvinoshamisire iwe. Zvinoshamisire kuti asana guburo rake nditori naro. Asanda mupa. Asi kana murume wangu chaende kutogara naye.
asi munhu yanga uyu munhu paka yachiwithdraw gupuro akaya kumba kwenyu achiwithdraw gupuro kumba kwenyu akandatora mhuri yangu vanatezvara mwana wenyu akauya ere kwamuri akadzoka ere kwamuri achiti murume uyu akaya achiwithdraw gupuro watata kugara hatisagara tese akauya ere saka kana asati auya iri mizi mukwasho wenyu ndeupi ndeuyu kana iye vacho pakuwithdraw gupuro racho haana kana kuzombouye kuna anasekuru echiti anasekuru ndadini. Aiwa, uyu kana withdraw gupuro handiti augara nemukadzi wake asi chakuitika izvi ndekuti munhu azotiza kubuda mumba manje asiye bamukadzi saka munhu aifana kuuya kwamuri achiona ana baba ndafunga kusiya munhu uya withdraw gupuro mwana wenyu murume wandakazomupa gupuro handichamudi ipo pagupuro apa rinobviswa kairi kana kuti zvinofamba sei? Rinobviswa kairi apa kana wakake chituka kuti rakubviswa uyo ndiye akubvisa mwana wenyu ndiye akubvisa manje mwana wenyu haana kuramba kaba ndiye akuramba mwana wenyu ndiye asiri uchadaba nekuti murume haasi kuramba mukadzipo murume unoona mukadzi akawithdraw gupuro rake asi muchienda une bhachi reblack uyo munhu adatoenda nemukadzi wake kumbo but zvasarira mwana wenyu manje kuti obvisa gupuro here kana kuti odzoka zviizvi ndinotaura pachake kuti hachadiba wataurega kuti hachadi azokushuka yapera mvanhu wapere shuka saka anyway tingapedza nguva iwe shamwari uri kuripira mukadzi wako iwe mukadzi iwewe uri kuripira murume uyu mombe yekumuhurira wodai wanga usamudi wodai kuti paka yachiwithdraw gupuro rake wodai wakataura ipapo kuti handichadi munhu asina kuista chii asina kuista mari yake asi iwe wakafunga kuti wakangwara imimi bambo imimi makaenda kutora mukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu ende motofaita mukadzi wemunhu mudare kutoclaima ownership yemukadzi wose unobhadharira kana sendi a married woman akabhadharirwa mari anodzikana natezvara womira naye kukoti uchitoclaima pamberi pevanhu kuti mukadzi iwe ndewangu ndindi utogara naye ende utogara naye 3 months ndone 3 months utogara naye 3 months uya bota remunhu risiri rako remahara hauna chawabhadhara kufuna kugara nemukadzi wamukoti uya pamberi pedare pakati pamberi penyika kuti murume wakadzi wake ndindi naye ndani 3 months chigara naye asi hauna kana sendi rakabhadhara ende unotozviziva bhozi munhu ishamwari yako maizivana munotanga kuziyana ibva handinoti ishamwari yako kuti munowirirana hamuwirirani its okay asi munhu waimuziva uyu kuti munhu uyu murume wakanga ari uyu waimuziva kuti murume uyu mukadzi wake ndeuyu you knew it taura haisi ushamwari ushamwari ndeyekuti uri kutona paanga akachengeta zvinochinjei haisiyo nyaya ndeyekuti wakatonha panhu pausingafaniri kutonha ndokumbira kukubvunza uye mukana wekutaura mama kana ndichinge ndoda kutaura munhu ndokumbirawo mukana wekuti taura ndiri kuramba nyaya yekunzi ndandiri shamwari yake wanga usiri shamwari yake agreed so number 2 handina kutora mukadzi wake pa nekuti munhu ndakamupimba asisiri naye ndikatomubvisa kwarisapi kwanga akushandawo izwa shamwari iwewe mukadzi ndiye akakunyepera kuti haasiri pamurume asi iye ari kuziva kuti achiri pamurume anotaura kuti gupuro anaro mhomwe akadariburitsa panapa anotobuditsa pambona papabusi gupuro uona pane nyaya isusu handisi kuti iwewe uyu akakunyepera zvafanira kuenda mudare uchizi mwana uyu handina kuziva kuti ari under age nekuti chibhoti chake chakakura aiwa kana mwana iyeye akakutaurira kana kusakutaurira asi nyaya iripo pasiteki ndeyekuti wabata mwana ari below the age of 8
zvekuti bhodhi yake yazodini kana kuti akakutaurira kana kuti ada kutaurira hazvina nyaya. Nyaya iri pekuti wabata mwana ari below the age of 18. The same applies nenyaya yani yako. Kuti akakutaurira here kana kuti haana kutaurira, nyaya iri pekuti wakatonha mukadzi wemunhu. Ndimbobvunzawo. Sei iyeyu aikwanisa kuuya nevana vake kumba kwangu achisiya vana vake holiday kumba kwangu? Ndiani? Mubvunze. Iye murume. Mubvunze. Mubvunze apindure. Aikwanisa kuuya nevana vake. Kana anga achiziva kuti handina kumba kwako, ndatora mukadzi wake. kumba kwako, Aizvifambisa sei? kumba kwako Tangoziya ipapo. iratizwe. Kumba kwako aisiyira iwewe here kana kuti aisiyira mukadzi wake? Aisiyira inini? Aiwa, aisiyira iwewe sani? Toda kutoziya kubva kwaari. Iwe waitambira sani? Wana hwasi wako munongoya newana iwe wotambira. Waiwatambira uchitotambira wana wani kuti udii nawo? Ndabvunza ini kuti andipindure ipapo. Matibvunza iye ndiri kubvunza kwaari. Shamwari, iwe waendesa wana kumba kuyo. Teerera kuno kushamwari, usateerere wana. Shamwari. Mambo vanenge vachindituka. Unototuka kana ndorokazi vanhu vanonyengererwa. Shamwari. Unoendesa here wakazi wana wako kumba kwemunhu? Amusore mama. Ndizvo zvari kutaura zvika manyepo anditi. Nyaya yatika kuti ndakandiri kumutsvaka uyu anditi. Saka ndakaita kumupisa ndichibvunza kuti chaiwe mburi papi anditi. Ovhandira kuti ndiri pakati pana una uda kuona wana here? Inandoseki kuti nditi sendimoona kuti ugara papi. All right. Mai, uyu murume akamboiko kusirei wana here? Pakazotoya newana anga asotoya atondowana kudhara. Akazotoya newana kumashure. Akayakosira ani wana? Akayakosira murume we kana kuti iwewe? Uyanga ari kubasa kwa. Aisira ani? Akayosira inini. Azvizwa here chamo. Saka zvekuti uyu auti pamba pangu hazvinei, uyu akayakosira mwai wewana kokusira wana. Asi muri kuzwa katara manyepo. Muri kuzvinzwa itaura ega kuti manyepo anamubva namboenda newana ikoko. Asi uri mubvunzo nenda. Ainopa mukadzi wake zvewana. Asi ndakamubvunza kuda kuona wana here, ndikauya newana. Saka mukadzi uyu havani kutoona wana here. Aiwa, hapasi kukwatiko. Rudo rwacho rwerwako. Ndakatogara nawo wana nekuti ndoziva kuti wana wake handiramboramba izvo. Mubvunzo wako pauda kuaplaya pakuti. Right, inoi ngatisapedze nguva. Zvese zviri kutotaura bambo, zviri kutoenda kuita pile up on top of nyaya yemhosva yako. Kuti utoti utogara newana iwo nhasi mwana wemunhu akamuka akafa, unoti unoenda ipi naye? Unomuendesepi? Uchiti akauya sei? Ari kudei? Wauya nhasi mwana pamba pako tse wabva afa. Hauona anokuziva. Wauda kungwada kumuendesa kupi? Zvapana fundai nyaya. Hati maona umwe munhu akatora mukadzi ane wana 5, wana 3 akaenda nawo pamuchapaka akatogura neminda. Nhasi zvakunetsa pana panditi. Munhu ane wana wake ka. Unofanira kuita definition yakasimba. Kuti uri kuzviimisa sei? Kuti urudani, uruda mai here kana kuti uruda wana? Ukanakirwa nemukadzi zvekuti ane wana wacho zvese zvobva zviti zvazvako. Uchazodzoka futi pano rimwe gore. Iye mukadzi wacho katapirire kaanoita kuti varume munhu vabasuya pakamira mudare udai muri 2 kutumidzana. Unoita mutapirire. Uneshuka. Uneshuka. Anyway, iwe mukadzi uyu mugopa murume wemombe yekumuhurira uyu. Process yese yekurambana muchita process yenyu kuita sei? Yekurambana. Afterwards. Imi bambo imu bhadhara murume we2 mombe nembudzi nejongwe rekugara nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wechi wemunhu. Iwewe process yekurambana nemukadzi wako iri murume wako chiitai later, but for now uri mukadzi wemunhu waura. Ende vabereki wako wari kuzviziva kuti murume wako ndiani. Wari kuzviziva. Iwewe you choose kunosiya murume wari kuzikana kumusha kwako. Kutora umwe asiri kuzikana kogara naye. 30 November munofanira kunga mabhadhara. 30 November munofanira kunga mabhadhara. Ande next case.